Maswera sei tete? Taswera, maswera sei? Bho pamusika iri nhasi apo. Ah, bho zvapo. Tete ndakarohwa negomba chairo chairo munhu mukuru akaita sei nako. Tengai pane zvakawanda. Ko tutu iko utu. Chipi zve? Icho icho. Tuma chiko icho. Chipi? Utu. Wo utu, tumakeke tunonaka fani makambotudya. After kunaka utu. Ayi uchi chaiyo hamusi kutoona. Kondikwerete sei vatete ndakaomerwa. Naye mukwasha. Hanzvadzi yangu ani. Neyo January disease mukwasha anogokweretesa yakakeke kwe 1000 bond. Hanzvadzi yangu ani chiko nei? Kweretesa nzara yakandiro wako mana musadaro wana. Vana vatori nenzara ipapo havasati vadya. Vamukirira porridge remakuseni nanhasi. Hapatorina kana mari. Chiko zvoshamsira sei kuizvi? Ah, kana zingashamisira kabva ipano. Zvoshamsira zviko kastaff. Handiti hamutokwanise kutozvitenga here? Nhai baba. Mira tunhu tusina nebasa rese. Zvinotoshamisira chibva ipano makundisembura. Bva ipano toni. Basa rese. Chifambai muende mukwasha. Fambai muende. Wangoti pamugamu ka waona mugamu wacho manje wangoti papabva takatocheka wese aiwa handi tatosvika ndopatiri tatopatiri pisa tseketsa ah pizza bana tseketsa uruti chii kutarisa tinchautu tinchautu aiwa hatifaniri kuzoita kaluka luka luke kudhipisa tora mabhebhi reza ndakaiziva kutoti ipapapo zvatopera manje apa akanyora manje yanyora akanyora Eh, boys, mina sei? Ah, I'm back, I'm back, I'm back. Kono no. Maki. Eh, maki unonoona momzi yayi pamusika momzi ile pamusika inokutambidza. Inovhura hombe momzi. Aiwa mbo. Eh, Muchongo. Kana vakageza. Muhombe muhombe hanzi. Kana vakageza vakuwa. Aiwa uya ndi aiwa. Tibira. Aiwa, vana vamazuvano havagoni kana kuti ipapa kungosona hembe zvinhu zvakangopusa-pusa kudai. Ah, vana vamatuke havanetsa. Ah, unochoti wakavazvara seko. Aiwa. Ha, ah, tichazviregawo izvi. Eh, momzi masikati. Ndaswera uswera seko mwanangu. Ndaswera zvangu. Ah, ndauya ne namainini enyu Ndoka babe kangu aka. Iwe, haasiri here? Yeah, momzi. Masiro maki here momzi. Ndati haasiri here kukuzora siku Aya ndiye babe wangu. Aya ndizviko zvamakutaura momzi. Ndo matambiro. Mwana kutonge uchaora kudaro. Aiwa mambo yandipo yamakuita momzi ndo zvazvinoita. Wauda pamwa futi. Mwana momzi ndipe maki yangu ndinoda maki yangu chete inini momzi. Ko ndiapo kumafera makuvhura ndakamboita nemi zvese izvozvo kupi ko ini. Nhai mwanangu. Ko ndipe maki yangu ndiende. Unoda futi ubvisiswa yepiri. Usavatirire momzi ava baby. Vari kutotamba ndo matambiro avo momzi ava. Ko momzi ndepwe yamuri kutaura momzi. Makambosinzwa kupi izvozvo? Aiwa, aiwa, ungafamba uchitaura zvinhu zvakadaro. Chii chaunenge uchiita? Ah, izvozvo hazvitomboiti. Hapana chandombonzwisisa. Paunenge uchiita sei? Hapana chandombonzwisisa. Ndonzwisise. Aiwa, aiwa. Aumaziva momzi Ah, ah, pamusika. chii chakadaro izvozvo? Ndo mamomzi pamusika ndo. Aiwa, aiwa. Ambuya, ambuya Asi haasi nhai. Aiwa, ambuya, ambuya, ambuya matambiro enyu asiriwo baby. Dzoka kani baby kani. Aiwa baby dzoka kani. Ko haasiriye nhaiwe? Ah, ah. Ini ndoda kuti ndiye ko vakafanana. Sorry mwana wangu. Ambuya zvamunoita zvinonaka. Mwana kusorako. Aiwa zvinono zvamunoita zvinonaka ambuya ndipe yangu makiyi angu angu ndiende kumba kwangu zvangu. Ende ndafunga kuti ndiye ka pakafanana ka. Aiwa kana vakafanana kupi kwe ambuya musa. You sorry mwana. Eh zvandicharohwa namatuke nei. Yuwi. Ah. Ah, ndichafa nekurohwa.